Mama. Mama. Hello. Can I go kunoverenga ne friend of mine pa next door? What is Piwe? Unoverenga neshamwari yangu. Spiwe. Unganditaura kuti wanga watiwo neshamwari kudhara? Kune mama, shamwari dzinombonetsa. Ah. Spiwe unoda kuita sei panapa? Watanga zvezvawaita, handiti? Unozvinzwa Spiwe? Gumbo rangu iri wakamboriona pane sitoro. Kana mumba nemunhu zvako. But anotogona geography yandotadza iyoyo. Ah. Zvino baba wako unovaziva. Kana waenda ikoko haikona kuzoti ndimama wanditi enda. Handiuri zvinzwa. Unonzwa zvandiri kutaura. Handidi mwana anofamba nemari ini. Handitomboda zvangu kana ndezvakaita sei. Nokuti ini handipindi mumba memunhu. Unonzwa zvandiri kutaura. Ah mama, you bore me imimi ndikafera musazondibvunza. Spiwe. Spiwe. Iwe dzoka kuno mani. Spiwe, ndati dzoka kuno. Dzoka kuno Spiwe. Ah, ende mwana wako achatondinetsa shamu. Ufunge ka. Ndaona Spiwe ari busy kupa zvake kamwana kake pa next door chikafu maidii. Kamwana kapi keka? Kepa next door kedu ka kadiki kacho kaye. Apa paseri apa. Eh. Ha? Unofunga kuti zvakanakawo here izvozvo? Mwana asingazivi kuti mumba muna amai. Aiwa ka. Eh? Kana wachitamba wese wati kana iye akudya angazongodya ega here asikapiwe munhu anenge achitamba naye. Aiwa ka. Anotaura kuti mama ndakupawo chii shamwari yangu chikafu. There's nothing wrong. Handitori zvinhu. But mwana asina tsikawo dzekuziva kuti mama wangu varipo. Regerai ndikumbirewo ndipe shamwari yangu. Unoona? Eh? Angoti zvatiri kutamba tese ka. Unoziva hako chikafu chamaisipiweka kutaura chokwadi. Vakuru vakati chaibva chaora. Saka hachinyimwe munhu. Aiwa It's even kare. written. Inzwa. Handisi kutaura kuti chikafu chinokosha stereki. But only that kuti mwana anofanirwa kungoitawo chi tsikawo dzekuratidzawo kuti chi mumbawo muna mama wakewo. Handiti? Kwete kungotora zvinhu achingogova. Achingotora zvinhu achingopa manext door. Ya, Spiwe ada kuti ambotaurwe naye.